Mangwanani akanaka vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndikadzaiti vatapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti inini ndiri kudanana nastepfather vemurume wangu vatezvara vangu. So inini nemurume wangu pandakazotanga kudanana navatezvara vangu tainge tava kunetsana, like taigara tichingonetsana tichingotukana almost each and every day. Zvino murume wangu akabva azoti iye ainge ava kusada nezvangu. Ndikabva ndati it is okay, but even though vainge vachisapotana naamai vake vatezvara vangu vakabva varamba, vakati izvozvo hazviiti. Vakabva vati muroora haana kana kwaari kuenda. Mukomanashi ndo vakazotondibetsera vatezvara vangu because amwene vangu vainge vagara vakatondivenga. Saka since ndainge ndakaona kuti vamwene vangu ivo pavakaona sekunge nemwana wavo tainge tarambana, then ndopa vakabva vakatumidzira mwana wavo message panguva yacho tainge tiri pakati pekutotaurirana. Pandakazoreceiva message yacho iyoyo ndokubva ndachizoona message ndikatoona kutoti message yacho yainge itori yekundishoropodza uye zvekare nekundinyomba vachitoti wagona iwe mwana wangu kuswera uchichengeta dufu hure zvaro. Ndakarwadziwa mukomanashi, but ndakangoti Mwari ndivo vanoziva. But munongoziva kuti kana wagara wava negrudge nomwe munhukadzi unenge wava kutongozviudza kuti chero chauya. Saka ndainge ndisisina kana basa navo ivo vamwene vangu. Vainge vongonditaudzawo zvimwe zvezvo zvekungondinyara because ndakabva ndazovapindura ndikabva ndati mambozviziva here kuti inini ndine foni, matumidzira yenyu message but message yacho ndaiona. Mukomanashi vakabva vatanga kunyara paya, vakabva vazondikumbira ruregerero, but nekufamba kwenguva manje ivo vatezvara vangu ndopa vakabva vazotanga kuita majokes neni vachingondifonera vachindeti muroora uri sei kujoni ikoko. Ndobva ndati kunondiri right baba, but problem ndine mastress. Saka vakabva vazoti muroora ndinozviziva kuti une mastress, but handidi kuti unge uchizobatwa nemweya wekuda kuzviuraya, because murume ndainge ndakamuudza kuti inini nemastresses ose awo aunondipa, I think kuti zviri nani kuti ndinge ndichingozviuraya. Saka akabva azoudza amai vake, obviously amai vacho vakabva vazoudzawo murume wavo. Ndokubva tachizotanga kutaura paya vakanditi no matter what muroora usambofa ukapindwa nepfungwa idzodzo dzekuti unoda kuzviuraya, wazvinzwa here? Mukomanashi ndakabva ndati it is okay. Then nerimwe zuva vakabva vati nhai muroora chimbondiudzaka. Ndikati mati kudii nai baba? Vakabva vanditi ko hazviite here kuti paya paunenge uchinzwa kuti unenge wakaboekana then ubva ungotaura neni undiudza zvose izvo zvinenge zviri pamwoyo pako, ungopretenda as if inini ndatova murume wako. Ndikabva ndati nai baba zvingaitawo here izvozvo because imimi muri vatezvara. Ivo vakabva vati hongu ndiri vatezvara vako, but handinoziva kuti inini nemurume wako we do not share the same blood. Kwava kutoseka paya. Vakati unombozviziva here kuti izvezvi kana kuri kunzi tikazvara mwana iyeye biologically mwana iyeye anenge asitomborina kana kukama nemurume wako, unozviziva here? Ndikabva ndati hongu ndinozviziva baba. Saka vakabva vatanga kungoita majokes neni vachingoti ndezvekungokufadza because handisi kuda kuti unge uchizozviuraya. So mukomanashi ndakangoramba ndotaura navatezvara vangu. Zvino vainge vava kunditi ndinoda kuti upotoka uchinditumidzirawo tumapictures turi sexy. Saka ndainge ndava kuti dzimwe nguva kana ndapedza kugeza paya then pandinenge ndichiri ndakamonerera zambia rangu ndobva ndavatumidzira mapictures. Vakabva vachizotanga manje kuti ngondikomenta vachindiudza kuti ndainge ndakanaka. Naivowo vakabva vatanga kunditumidzirawo
zvavainge vachinditumidzira zvimwe zviya zvehunhubu zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichitanga kuzongofunga nezvavo at all the times. Nerimwe zuva vakabva vazonditi, unoda here kumbonakirwa? Ndikati, kunakirwa nei nai baba? Vakabva vanditi, unozviziva here kuti dzimwe nguva kana ndakabhorana navamwene vako, zvandinoita ndezvekuti ndinobva ndatofunga hangu mamwe magirlfriend angu paya pandinenge nditori busy ndiinavo. Ndikabva ndati, nai baba, saka munoreva kuti imimi munotoita zvemagirlfriend? Ndobva vaseka zvavo, vakabva vati ndinoitawo zvemagirlfriend. Ndikabva ndati ndainge ndisingambozvifungidziri kuti ndo zvamunoita imi. So vakabva vanditi kondikakuita sei, because vamwene vako ivo vanogara vaine nungo dzekuita bonde. Ndikabva ndati saka muri kunakirwa zvenyu. Vakabva vanditi handisi kunyatsokunakirwa. Ndikati, sei musiri kunyatsokunakirwa? Vakabva vati, dai wanga uri iwewe ndainyatsokunzwa kuti upenyu huri kundinakidza. Ndokutonyengwa kwandakaitwa navatezvara vangu. Ndakabvuma mukomanashi, tainge tongogara tingori paWhatsApp each and every day tichingotaura hedu nyaya dzerudo. Zvino mukomanashi ndakazoti ndanzi nemurume ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumusha. Musi wacho waakanditi, da kuti unge uchimbomhanya kuenda kumba. Mukoma ndakafara zvisingaiti, zvekuti ndaitoti mwedzi wacho wanonoka wapera, because ndainge ndichida kuti ndinge ndichimboenda hangu kumba, at least ndobva ndambonobviswa stress navatezvara vangu. Ndakadzokera kumba mukoma, ndobva ndazonosangana navatezvara vangu tikaita bonde redu. Kubva ipapo kusvika pari zvino navatezvara vangu tinosangana zvedu. Sezvamunongozivawo kuti sezvo zvandiri kunoku kuSouth Africa hapana pandikazokwanisa kuva navo each and every time, but tinowanzo kungotiwo kana tanyanya kunzwa kuti tashuwana ndo pandinongomanikidzira murume kuti ndakuenda kumba ndaumbonodongorera vana. Izvo kwani ndinge ndichitoenda kutononakidzwa zvangu navatezvara vangu. Chandakadzidza nawo ndechikuti kana paine umwe munhukadzi anenge akakubhohwa, as in like right now vamwene vangu nezvavakandiita vakandibhohwa, saka ndinototi panguva iyo yandinenge ndichita bonde navatezvara vangu ndinobva ndatanga kunzwa ndichinakidzwa zvichinyanyisa kundinakidza, because ndaichitoziva kutoti nditori pakutorwadzisa vamwene vangu. Dzimwe nguva mukoma vamwene vangu ndokwanisa kungovashaudha zvokuti vanotoshamisika kuti kundiri kumboshaudwa nani. Izvo ndinenge ndangovatsvakira hangu sim card, ndobva ndatovaudza kutoti ndiri hure remurume wako. Ende ivo vatezvara vanotozviziva kuti ndo zvandinoita, but simba neni manje havatomborina. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo zvandiri kuita. Mukomanashi ndinozviziva kuti zvakashata, but kuti ndiregedze kuzviita manje ndotonzwa sekunge ndinenge ndatorasikirwa, because ndinonakidzwa zvisingaiti nerudo rwandinopiwa navatezvara vangu. Ivowo vatezvara vangu vakabva vazoitawo mistake yekuti mari vanayowo mari, saka vanondichengeta. Dzimwe nguva vanongotumidzira mari kuna amai vangu directly, then amai vangu ndinotongovanyepera ndobva ndati mari iyoyo imari yatinenge takasovabatisa kudhara. Amai vangu handitombodi kuti vange vachizviziva kuti ndo zviri kuitika pakati pangu navatezvara vangu. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivisiwo mukomanashi, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years kuberekwa. Kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa ndakabva ndazotongozvidza kuti maSouth Africans ndo vanofanira kuti vange vachizova mafriends angu, because ndakaona kuti zimba ragara iro rine godo neshanje. Saka ndakatanga kuwirirana nevamwe vasikana ava. The reason is why ndakatanga kuwirirana navo, because ndaiona kuti level ravo vaiva nelevel repamusoro, but vainge vasati vatanga kunyatsokuita mari panguva iyoyo pandakagarapo pacomplex ipapo. Vasikana ava
vaita zvazvokungosangana nevarumewo pamasocial media, then ovatoudza murume kuti kana uchida kuti ndinge ndichiuya kumba kwako unotofanira kutoti unge uchindipa something, zvazvokuti munhu anenge ava kutotengesa muviri wake but achiita sekunge ari murudo nemunhu. Ndakatanga kuwirirana navo vasikana ava kubva mugore ra2019, then takazoti manje muna 2023 kumusha uko kwakazoita emergency. Saka pane umwe wacho uyo wandakazotaura naye wandichati Levo, ainge akaita mukuru wacho. Ndeva ndati Levo shamari, ndinokumbirawo kuti undipewo mari. Ndozviziva kuti unogara uine mari iwewe, ndikweretesekani mari. Mukoma iye akabva ati aikwanisa zvake kundikweretesa mari but ainge achida kuti ndinge ndichizovawo independent. Ndokubva azondiudzawo story yake akanditi unombozviziva here kuti ndaiva munhu aitotambura zvisingaiti ndichitogarawo mumukuku ndichigara nemurume uyo aindihurira aindishungurudza, but tarirawo kuti kalife kandava kurarama mazuva acho iwawo ainge achangobva mukutenga imwe BMW, then akava anditi mari ndichakupa yekuti utumidzire kuvabereki vako sezvo uri kuti emergency kwaitika urwere, but hazviita kuti ndirambe ndichingokubatsira. Zvandinoda kuti unge uchizoita ndezvekuti pane kwandichaenda newe but tichambotaura nemasisters angu, even though they are not blood related but vanongozviita vanasisi. Saka akazotaura navo, then usiku hwacho akabva ati masisters ake ainge abvuma kuti vainge vachazoenda neni vanondirakidzawo kuti mari yavo inobvepi. Mukomanashi we then got into the car, tainakirwa zvisingaite. Tikabva tazosvika pamba peimwe n'anga, but n'anga yacho mukoma inotogara muestate, hautombofungidziri kuti in'anga. Iyo ine surgery kudowntown but ichitogarawo kumadehoteo. Takati tasvika kuya then Levo uya ndiye akabva achizotaura navo sekuru vaya vakangondibvunza mubvunzo umwe chete, vakanditi une zvivindi here? Ndikati ongu zvivindi ndinazvo. Ndokubva vatondipa bhuku. Saka bhuku iri rainge riine mapages ainge ari plain, akaita bond paper ari plain. Vakabva vanditi ndinge ndichinyora mazita evanhu 5 avo vandainge ndichazoda kuzoshandisa pamarituals angu mukoma, just like that. Saka ndakabva ndachizonyora zita raamai vangu, ndokunyora zita rababa, ndikanyora zita rehanzvadzi yangu, ndobva ndanyora zita rasisi neimwe cousin yangu. So pavanhu 5 ava vandakasarudza, sekuru vaya vakabva vachizotora bhuku riya ndokubva vatanga kuita zvavakaita, then vachiita zvose zvavainge vachiita vainge vakaisa bhuku riya pafloor. Saka vaiva nehakata dzavainge vainadzo, ndokubva vakanda hakata dzedziya. Vakabva vanditi panonowira hakata pazita remunhu iyeye panenge pawira hakata, zvinoreva kuti munhu iyeye ndiye anofanira kuti ange achizofa. Saka hakata idzi dzakaenda dzikanowira pamazita maviri, raamai vangu nezita recousin brother yangu. Saka ndo vanhu ivavo vachandiitisa mari, but cousin brother yangu iye atogara ava kutondiitisa mari kuburikidza nekuzomuremadza. Ndakamuremadza ndikabva ndanzi hazviite kuti ange achizofa, same time achazofa zvake nekufamba kwenguva, but zvakanzi amai vangu zuva ravo rekuti vange vachizofa kana rakwana vanofa, no jokes about it. So mukomanashi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodeketerera ndichiitira kuti cousin brother yangu inge ichizoremara. Ainge achiitawo zveukorokoza. Ikoko ndakabva ndazosimudza mhepo, ndakatonamata ndichitoti ndoda kuti mhepo nengirozi dzehondo nengirozi dzinouya nerufu dzichiperekedza mweya werufu dzinge dzichizoya dzichiteverera cousin brother yangu pose paanenge ari. Mweya wacho iwoyo unofanira kuti unge uchizomuteverera, mweya werufu, mweya wemhirizhonga wekuda kungogara achingonetsana nevanhu. Ko zvakambotora nguva here? Pasina kana nguva ndakabva ndazofonerwa nemuroora ainge achiti inini tete zvemarriage handichazvikwanisi. Saka semunhu ainge achiziva magepu ake, ndainge ndichida kuti muroora arambe achigara ari panzvimbo, because ndiye aizochengeta cousin brother yangu mushure mekunge azoremara. Ndakabva ndazomuti muroora gara kani chingogara muchengetane, but aiti violence yavari kuita mazuva ano vanogara vachingoita violence imwe isingaiti, ende ndinotya kuti vanokwanisa kuzogumisidzira vakuvadziwa. Mukomanashi ndakabva
ndachizotumidzira mweya uya wekuti anga achizokuvadzwa. Nerimwe zuva akati aine vamwe vake ndokubva achizotanga musindo apo pavainge vachitamba snuka, akatemba vamwe vake vaainge ainavo, but vamwe vacho nekutya kusungwa plus nemhepo yakabva yazoita kuti even though vainge vagara vari vanhu veviolence, musi wacho iwoyo vakatomushamisa because vakabva vatomutiza ndokubva azosara ari ega. Saka vaya vakabva vazotanga kumurova ndokubva azokuvara. Ndichitaura kudai anotoshandisa wheelchair, but kumuchengeta ndinomuchengeta hangu. Chinongondirwadza amai vangu zvinonzi ivo zuva ravo kana rekufa kana rasvika vanofanira kuti vange vachitongofa. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza. Mari ndinayo ende nguva dzedu zhinji nevasikana ava vakandibatsira mukuromba kwangu. Tinongoendawo kumaklabhu, tinonwa doro pose patinenge tadira. Tikangonzwa zvichingonzi kwakati nhasi ndokunenge kuine morari, tinoenda ikoko. What else can we do? Mari yacho inongonyuka mukomanashi. Dzimwe nguva ndinowanza kuti ndikamuka like ndotoona kana pambedha panenge patori nemari, kurara ndiri mumari chaimo. Uye zvekare dzimwe nguva unokwanisa kuti uchimuka wotoona kutoti dhoo remudropu rinenge rakavhurika. Kana ndikangoona dhoo remudropu rakavhurika ndobva ndatoziva kutoti munenge muine chibhanduru chemari. Kuti unotarisa kudai unobva watoona kutoti zveshuwa mari irimo. Saka ndokurombawo kwangu kwandakaita mukoma. Ndakangosanganawo nevasikana ava ndikazviudza kuti these were supposed to be my friends, ndisingazivi kuti vasikana vacho ivavo vainge vakatoromba. I know kuti kune vamwe vanhu vachandijaja, but I am also a victim of the circumstances. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Aiwa vanzvadzi, musazvinyepera. You are not a victim of your circumstances because makadi kungoita zvinoita vamwe ndo vanoshanda mumashop, mumatakshop, vamwe ndo vanoshanda semamaid mumaprazi. Makadi kungotsvakawo basa, not kuti you are a victim. You are not a victim. Hanzvadzi yenyu yamakaremadza is the victim, and amai vamuri kufanira kuti munge muchizouraya, she is also a victim. Mari yacho mubvunzo wangu kwamuri ndewekuti mari yacho ichazokunakidzai here kudya kana nyakubereka ava muvhu? Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.